Pangsoreda. Ini ini bila mau dari sana. Itu kampung. Kampung kan. Mau bila mau ini tahu saya. Lalu di mana sini? Hai, anyo ya sabana apa kuci. Dapiri ramu wangu darah kurang aku karani. Amu ya mula munyawe. Asikurarane ni. Ayi wala kula Asikurarane. Oh, kwali walwa. Yoza ukiko kunze nitawe baba. Ya, alisukura mbogara nankati. Alisukura mboramba. Zakatika zotinya ikati basa kwa achipuni. Ndi yakamboenda kwa sababu. Nyaya yakamboenda kwa sababu achipuni. Achipuni ndo. Ndipa. Alright. Nyaya yakatombo zvakanzonizo madzimai nyaya tichaita kuti baterena na tete mashiro kwani tikataya zvishuwa madzimai ngavaite sei ngavauye kumba nanhasi avana tomubvira kusvikira kunotatu waku tazodai vabva pachipunu mazuva awanda sokutora vangoita madzimai avo vanozodzokera kwavo ii handaikwanisa kubata nokuda kuti nokugara vataita kudai nenyaya dzatanga taita wanzi ucharohwa saka kuti ndikwanise kuchienda kumba kwanambuya wangu ndaitya. Waituma munhu Kana munhu atokutuma ndatoti kuti pamari unotorohwa wozosvika utaura kuti ukanoweza atimubatsiri ndaianza dzichiita kuti azaiti mutere kumba kuimbongomwoyo imemanzi mutere nababa Apanya yake ndikuti baba wake wakati ndo muroro wetu auti asidauta wewe ni mzumema ndo sikatombeende kwa uhuru watu manisa kachuke bila sababu kutola mu mkazi sikatika zenda kudale wakati ndo muroro wangu au yasinga wewe ni mzumema kumema ndo ngawe ni mzumema wangu sababu kumema ndo mema ndo baba wife watu kufiwa sasa pana kazi enda una mema ndo nina mpanda kazi kwa kumba hata ndo msati wa message ndati haya anakuwa na kuona kipakata kifoni yangu ndasenda umema ndo ndio wewe hata unatutoa naye unataka tunasumbuka naye tunamusa message atumpindwe chana katufuona au kata kwa yangu asije sudai tunatenda sasa kana ni msuta uzana ndata asizwa tumufuni ato wanamfoni raiva kata takutufuna katrike sachikali banzimisa message tingina mema ndo nasema mtu ndotala ni na message hii kativa wanafuna futa hivi kata mema ndo fatura funi yao hivi mfoni walipoka mfoni ndo niwe hivi alalera funi panzi sepandu ndirabe nimkazo nasi kama mutana mdare tukanzi ayo asakata na waliwe tukanza wapo walitubiro tukanzora hivi hivyo wafonero baba wake tukanzi sekuru tena wenzi nasi tukanza miene ndaito makafuna ngo kuzuri baba wapa miene tamende maiti indali katanzi na mtu kumira yeye tukanza miene tamende maiti nani hivyo akatafu yo mato kwa obalo zindisa kana fungo yo nyaya kuti boze nyaya ipanotora nguwa iye kundotora mukazi yo utaurada kundotora rino mukazi wako yo chifambo unotora mukazi wako ano vanhu vanzi vakutara kunzi baba vari kuti natete havaziro unofana kuyamai manzina vakupinda pakata kuri kundotora rino madzimai ako yo kana nhasi changamire kana titokwanisa izvezvi tibva panapa titakura nemadzimai angu toenda kuita wakavataurira kuti kwane mudzimai vanotozviziva hapana asingazivi izvozvo even ivavo vacho ivavo unakadai ndine one izvezvo avo ndochitowanya wechitundo wakatanga ndovaka ndovari kumba ndivari kumba nyaya dzada kutara kubva baba muri hama yemukadzi here kana kuti iyanzadzi yavo ndialaida abacho vari kuzvimisha mari munhu anoda munhu baba kana amai kana vasingadi mukadzi wangu hazvina kana basa sabu rozidzinokuti anoda mukadzi wangu sabu wekubatsira masabu ndimo aridzo vanhu nofana tibatsiri nokurumira pamusoro imako nyaya iyi yanga yapera
uya ati mukadzi wamufunda kana nhasi kana mangwana uya angaifana kuto chenene darwa kupiwa permission kuti nhasi uchibva nekuno uenda uchitora mukadzi wako uenda kumba apasati pane nyaya inini ndinotarisira kuti munhu atakuchwa ngaake mitambe munhu akamaamudzitaura nyaya yemukadzi uyu anga asati atombosununguka zvakaitaura kumboka zvotochiita iye chienda uchi apa vacho vakabva vati vakambotanga varamba vakati handidi munoona ipamba pangu uyu anoita zvinodai nini haaite zvinodani iwe ndakati aiwa inini asi muri kudai murourayo kana kuti uyu akatora mukadzi wamuri kudai nini zvikanzi aiwa hei ndine dare guru randinogona kuenda kuzodii ndakati orit chiendai kudare guru ini ndirege ndichienda kwamambo tozosangana kupi uko ndopavakachizodzoka manje vati ai muroora uyu ngaachiuya kumba asi auye baega anouya nemuzukuru wangu amemandvina abva ndavafonera ndikati muzotakura munhu aende kupi aende kuningirikina kumurume wake padaro amemandvina muzukuru uyu padaro uyu ndobva achizogara ndobva achizoenda futi kuti amemandvina nyaya iyayo baba vacho bwatiza bwafonera bwaenda ndopavakachizofonera kunzi muroora wetu akuuya naye ndomashoko yavakazopindira apo vazoyabva vataura futi vakati no kuya baba vaya hawako sinzi vakataura kuti muroora hauye inini ndisipo handiti mapara ndona uya aityiwa nemuzukuru wavamemanduna zvino nhasi uyo arobva akarati achangamire ndandakamumirira iye aitomutaurira kuti achinzi nababa vaka haaite zvandisina kutaura inini Jaenda zvinozoti vakomana baba tataura nyaya iyi nhasi chaiye ayo kana achitomuda aiwa ngabva kana izvozvi kutoatenda ngabva waenda rese zvichikuenderana chete nekuti auirana here nababa vake wacho waanochautati dare tataura pano uya aitoa munhasi izvoka sabhuku wautimira mwana uya shuna iwe musikana nhasi mumakodzomaaona anotora mukadzi wake ubva madi mamaenda musaina ndiye ndaari mutora chikwamana aenda usaina handiriwati nhasi Apa